vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 24 years ekuberekwa uye ndinoda kureurura kuti ndakaromberawo izvi zvechipfambi uye nanhasi uno ndichiri kuita iwawawa mabasa ekutengesa muviri wangu. Saka ndakatanga mabasa awa ekutengesera mbinga dzemuHarare muviri wangu apo pandainge ndine 18 years. Mushure mekunge ndasangana noumwe musikana, takasangana kuchurch. Saka inini baba vangu ivo ndi-evangelist but amai vangu ivo zvavo she is an usher. Saka musikana uyu paakangouya kuchurch kwedu, then amai vangu vakabva vazondidana, vakabva vazondiudza kuti musikana uyu iye she was feeling out of place. Saka vainge vachida kuti ndinge ndichimupa a big welcome. Ende zvechokwadi kuchurch kwedu unoti kana ukauya uri muyenzi paya tinokupa a great welcome so that you can come back. Ndakabva ndazomutora musikana uyu who introduced herself to me, ende pasina kana nguva mukoma ndakabva ndatoona kuti paiva nekachemistry ako kainge karipo pakati pangu naye musikana uyu. Saka akangoya kuchurch for about 3 times but tainge tava kutoita kunge mablood sisters. But zuva racho iroro ndakabva ndazomutora ndokubva ndazoenda ndikanogara naye kuyouth section. Zvino takati tigere ikoko mukoma, ndakangoramba ndongonzwa kuti this is the friend that I have been searching for the rest of my life. Zvino neimwe Sunday manje pakabva pazouya umwe muchinda, but muchinda uyu tichizonosvika pakunomuona, this friend of mine and we were sitting in church as usual, but musi wacho kwainge kuchipisa sei mukoma. So iye akabva anditi I am feeling a little bit sleepy. Even vanhu vazhinji muchurch vainge vachingotsumwaira because of the heat yainge iriko, kwaitova heat wave. Akabva ati let us go out so that we can just freshen up tobva tazodzoka muchurch. Takabva tabuda paya, iye akabva ati ainge achida kungotenga zvake chigubhu chemvura so that we can drink. Ndokubva atenga mvura yake, but akati atenga mvura yake ndopa akabva azondiudza kuti hold up, there was someone who was going to come, who was just going to pass through the church, and that guy wanted to see him. Ndikabva ndati it is cool. Mukoma pakabva pazoya umwe muchinda, and the guy was driving a very beautiful car zvekuti kana ndega ndakabva ndatorwa mwoyo wangu. Mukoma, I watched my friend and that guy vachitokisana paya. Ndikabva ndaona friend yangu ichitotambidzwa mazimari. Friend yangu yakatambidzwa mari yainge ichisvika iyo $500 ikabva yazonditambidza mari iyaya, ikabva yanditi ndinge ndichichengeta because iye akabva ati inini I am very careless. Ndakati ndichinogamuchira mari iya yaainge achindipa, ndikabva ndanzwa ndichichiva upenyu hwake uhwo hwaainge achirarama, hwaainge andiratidza ipapo. So mukoma akabva azondiudza kuti she wanted us to go out just to have some fun. Ndopatakabva tazoenda zvedu mutown, tikanosangana mutown. Then she told me kuti she wanted to introduce me to some of her friends avo vanoshanda kuma-avenues. We then went kuma-avenues, but ndakati ndichisvika paground ndopa ndakabva ndazoona kutoti vanhu ava vanoita zvekutengesa miviri yavo. Iye akabva azouya ndokubva azocollectewa ne-this other guy. She then left me with some girls vanoitawo zvekutengesa kuma-avenues ikoko. Then ndakati ndasara nevaya vasikana, I saw kuti these girls they were making money mukoma. Paingouya vanhu kudai, munhu otokusira $100 after having only one round chaiyo, munhu otopiwa $100. Ndakangoramba ndongochiva upenyu uhwo hwandainge ndichiona, the soft life, kuzonosvika ndichizonopindawo mazviri. Zvino iye nekufamba kwenguva akabva azoti kwandiri ainge achida kuti inini ndinge ndichizosimbisiwa. Akabva ati unoona mbinga idzi dzinowanzokuya dzichitikecha dzinonetsa kubata, izvezvi patroners pane vamwe vasikana vakatoomerwa, girls that are more beautiful than you and I. Saka kuti zvinge zvichitotiitira zvinotodawo kutoti iwewe wacho unge wakatosimba. Akabva ati how about tikamboenda kung'anga? Mukoma ndakabva ndaramba. I said no, I do not want to do that because semunhuwo akangokurirawo muPentecostal, my mom had said kuti nyaya idzi dzekuenda kung'anga hadzisi bo. So ndakabva ndatongoramba paya, ndikabva ndati zveng'anga izvo handina kana kumbogara
ndakazvidzidziswa nevabereki vangu. Akabva anditi how about tikaenda kumaprofita, because maprofita vakangofanana because vanoitawo zvekunamata. So we ended up going to this other prophet. Ndikabva ndanopiwa minamato iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichishandisa, minamato yekukwezva varume zvekare neminamato yekuti kana ndakwezva murume anenge aine mari angoramba ari pandiri, akanamira pandiri. Takapiwa minamato inonzi yechiname. Then ndokubva taenderera mberi nebasa redu. Pamba vanhu vainge vasingatombozvizivi kuti izvi ndo zvandainge ndichiita. So with time akazongoramba ongondiconvinsa, but akabva azotoita zvokundivhundutsira. Akabva ati unoziva here kuti kune dzimwe mbinga idzi dzinotoshandisa vasikana vakaita sesu, so you need real protection. Ndo pandakabva ndazobvuma paya, ndikabva ndazobvuma kuendeswa kun'anga. Saka pandakaenda naye kun'anga yake, iye ndainge ndisingatozivi kutoti ari kutoendawo kuno rinyowa mavhaus ake awo aakasoita kudhara. So at that time iye muchibereko make ainge aine mazino 2, but takazoti taendako ikoko inini ndichinopiwa angu 2, iye akabva azopiwa mamwe akabva aita 4. Saka inini ndine mazino egarwe awo andiinawo muchibereko mangu. So zvinoitika ndezvekudai. So kana kuri kunzi kana ndiine mbinga yangu yandinenge ndiinayo, paya patinenge tichiseka bonde, kana tichiseka bonde redu, mazino aya anobva azobudikira muchibereko mangu, obva anoti nga sikarudzi yemunhurume, but iye haana pain yaanombonzwa. Saka paanonoruma paya sikarudzi yemurume wandinenge ndichisika naye bonde, then zvinozoitika ndezvekuti murume uyu anobva azotanga kuita zvirwere zviya zvekuti anenge ongonzwa kuti musana wake unenge uchingogara uchirwadza, kana kuti sikarudzi yake inenge yava kusatoshanda zvachose, inenge yongoshanda chete. Kana ndiinini takaudzwa kuti izvi zvinoitirwa kuti iye asazokwanisa kuenda kune vamwe vasikana avo vanoitawo zvekutengesa miviri yavo, angoramba ari pandiri. Maclients angu anenge achitongoziva kutoti kana vafungawo kuti vange vachimbosika bonde nevakadzi vasiri vakadzi vavo, munhu anongoya kwandiri. Kana akaenda kune umwe musikana anoita zvekutengesa bonde, then hazvizomboshandi. Ndakabva ndazobvuma paya, ndikabva ndaiswa mazino aya. Nanhasi uno ndo zvandinoita kana ndikasangana nemurume uyo wandinenge ndachiva, kana ndamuchivira mari yake, ndo zvandinongoita izvozvo. Panguva yekusika bonde ndinongosiya mazino aya achibuda muchibereko mangu, obva anoruma sikarudzi yake, obva atoisiwa poison muropa rake, poison iyo inokonzeresa kuti ange achizoshaya simba panguva iya yekusika bonde. So mukoma, ukuwo ndokuromba kwacho kwandakaita, but now zvava kundivhundutsa mukoma ndezvekudai. So recently takati tiri kuclub zvedu tainge tichitonwa tiine mbinga dzedu, ndo umwe musikana uyo paakazongokolapsa. Saka musikana uyu paakakolapsa takangoti zvimwe kuda, ainge anyanyisa kunwa doro akabva aita black out. But to my surprise manje takazoti totaura nezvayo nyaya iyi, friend yangu manje ndopa yakabva yazondibudira pachena. Manje iyo nawo yava kuchindiudza kuti uyu musikana uyu akakolapsa achizonosvika pakunofa, naiyewo akaita marituals iwawawa ekuti akaiswa mazino muchibereko make. Ende akabva andiudza dzimwe nyaya dzinotyisa dzekuti vamwe vasikana by the time yavanozofa, paya pavanozonoitwa mapostmortem, hanzi vasikana ava vanobva vazoonekwa kuti matumbu avo anenge akadyiwa. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda awa mazino awa acho andakaiswa muchibereko mangu acho anondibatsira kuti ndinge ndichikontrola varume vandinodanana navo, maybe mazino awa one day achazondipandukira. Ini hangu handidi kufa. Apa Joy mukoma, ndiri munhu wekutoti ndadyiswa joy nevarume vakasiyana-siyana. Saka kuti ndife zvaizvezvi ndichiri mwana mudiki, I still want to enjoy my life. Ndaendeswa kunzvimbo dzakasiyana-siyana nedzimwe mbinga dzekuti kana kutaura mazita adzo vanhu vanobva vatodziziva kutoti munhu uyu ataurwa apa ndinhingi, just that zvimwe zvinhu zvacho hazvitauriki. But iyi ndiyo confession yangu mukoma. Ndakatongonyengereka ndikabva ndazoromberawo icho chipfambi chekudzinganisana nadzo mbinga idzi dzemuHarare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo at the age of 24 ari kuti iye she has gone around the world nembinga dzakasiyana-siyana. Hanzi dzimwe mbinga dzatinotoziva pamasocial media dzinoenda naye kumavacation. Apa iye
ane mazino, hanzi mazino egarwe arimo muchibereko make. Let's hope kuti muri kuzvinzwawo, muri kuzvinzwira Mbinga dzeHarare, kuti iwewe kana ungori Mbinga yokungoti mari dzako imari dzawakatongowanawo honestly, hameno zvenyu mukuru, nekuti muchasangana navo ava vanoti ivo vane mazino emakarwe muzvibereko. Hanzi zino rinonoti nga robva rasiya poison. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. PaHarare apa pari kupisa. Kana uri Mbingawo, kana uinewo maconversions ako aunenge uchida kutiudza kuti ma-encounter wakambosangana nawo, uye kana uri Mbingawo yakaromba, you can come with your story. Aiwa, dzose nyaya tinodzigamuchira. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuzoreurura mukoma. This thing, it is giving me a lot of trouble and it is giving me a lot of sleepless nights. Inini mukoma ndinoshandawo mune rimwe bank, but bank iri riri muno muSouth Africa, but aiwa nditori muZimbabwe nezvangu, but mapepa ose akarongeka. Zvino mukoma, pane umwe mukomana uyo watinoshanda naye. Saka mukomana uyu dambudziko riripo nderekuti haukwanise kumunzwisisa kuti mukomana here kana kuti mukadzi. Akaendawo akanoitwa izvozvi zvekuti akanoiswa mabreast uye anobayiwa ma-injections emahormone, zvekutoti kana curve raainaro atori necurve rinotoita kunge remunhukadzi pada kutodarika vanhu vazhinji. Zvino mukoma zvakazoitika ndezvekudai. So mazuva ose awa ndaigara ndichingomuavoida, ndichingoti izvi handitombozvifarire. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti takabva tazoenda out nebasa. It was just a refresher course whereby they just wanted us kuti tinge tichimborefresha pfungwa dzedu. So we were staying at this other 5-star hotel. Saka mukuzonorefresha pfungwa omo ndakazongonosvikawo pakunonwa doro, and chakazondinetsa ndechekuti I then started to see him semukadzi ari very attractive. Pashua munhu uyu atori nemazamu, atori nemakave, uye face yake unotoona sekunge face yemunhukadzi, uye anotorukawo mastyles iwawawa anotongorukwa vanhukadzi zvese nema-eyelashes. Saka mukunonwa imomo ndakabva ndafind out kuti this woman or whatever is very attractive kutodarika kunyange mukadzi wangu. Saka ndakazongoramba ndomutarisa kuzonosvikawo iyewo achiuya kuzogara pamakumbo pangu. The next thing that happened is inini naye takabva tazotanga kutsvodana, but patakanotsvodana tainge tiri kwedu toga. Akabva anditi I am going to keep your dirty secret. Saka mukoma izvezvi takadzuka zvedu. I try by all means kuti ndinge ndichimuavoida, but dambudziko riripo nderekuti anongogara achingodarika nekuofisi kwangu obva angonditi, saka ucharamba uchindiignore kusvika rini? Kana uri attracted kwandiri, there is nothing that is going to change. Naimi vanhurume vari kunze uko, zviri normal here kuti vakadzi varume ava vanochinja miviri yavo obva vaita kunge vakadzi 100%? Is it normal kuti isu sevarume tinge tichizoona sekunge vari attractive? Ndinokumbira kuti munge muchindibatsirawo mukoma, because zvaizvezvi so nditori papanic mode, handitombonzwisisi kuti what is going on with me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri papanic mode zvaizvezvi. Ngativabatsireiwo mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mainge muri mugore ra2016 apo pandakambouya kumusha. It was me nemhuri yangu apo pandainge ndichangobvawo mukusangana namadam vainge vaine nhumbu. So ndainge ndauya kuti ndinge ndichizovasiya kumaraini kwavo. Then mukoma zvakazongonoitika ndezvekuti mukunofamba umu painge paine zvimwe zvana zvainge zvichitamba. Mukoma nacho ndakabva ndadhuma chimwe chana, but mwana uyu haana hake kufa, but akakuvara manje. Nanhasi uno mwana uyu pose pandinoenda kumaraini kwana madam, mwana uyu atokura zvake,
but anofamba achitaka kukaminira. Saka ndini ndakamudhuma nemotikari kunze kwainge kwasviba, ndikabva ndatongoona kutoti panapa regedzai ndinge ndichitongotiza. Saka ndakabva ndaita hit and run. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza mumwoyo mangu zvandakaita, but at the same time kuti ndinge ndichireurura ndinonzwa ndichitya kuti kana ndikangogara ndareurura ndinobva ndatosungwa. Ndinokumbirawo kuti mundiposterawo nyaya yangu ndinge ndichinzwawo kuti vedare vachati kudini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakadhuma umwe mwana pakati pevamwe vana vainge vachitamba kumaraini kwa madam, ndokubva ndatiza mwana uyu nanhasi uno anotofamba achikamina. Apa hanzi atokura mwana uyu, but still anongofamba achikamina. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo handizivi kuti amai vangu is she my real blood mother kana kutoti maybe ndakatongonhongwawo. So in our family I am the first born, but iyi mukoma amai vangu vanoita ruya runonzi rusarura ganda. Dai kwanga kuri kunzi she does not tell me kuti she does not care about me, zvimwe kuda ndaingotiwo at least, but amai vangu vanotondijekesera, vanotobuda pachena kutondiudza kutoti inini havatombondifarire zvachose. Saka handikwanisi kunzwisisa kuti why is it amai vangu vakanditakura for 9 months, if she is my real mother, why is it vakandivenga. Mukoma, kana mukaona patinenge tiri tose kumusha, sezvo isusu tose tiri kurarama tiri kuno kujoni, tinoti kana tikadzokera kumusha then amai vangu vanenge vachitenda vamwe vana vaning'ina vangu, asi inini kunyangwe ndikanzi ndazama sei amai vangu havana kana pavakambonditi maita basa. Ende zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Wangu murume even if akazamawo kuti ange achivatumidzira mari but havambotendi. Tinozotoita vekutobvunza kuti nhai mama order maiona here, but murume wangu iye anongonditi aiwa it is okay, mwari zvavo ndo vanoziva. Saka ndinokumbirawo kubvunza kune vedare. I am also a mother. I don't think kuti I will ever do such a thing sezvandinoitwa naamai vangu, kuti vana vako pavanenge vari panzvimbo imwe chete unosarudza mwana 1 obva watanga kumushoropodza, because mumhuri medu mistake yakaitika ndeyekuti inini ndakaita dark just like my father. Saka amai vangu vakaita mutsvuku-tsvuku, then everyone in the family vakabva vaita light skinned. Saka dzimwe nguva vanokwanisa kutongondishora obva vatongoti mazuva ano kana uri mutema unongozongokaruka watongotorerwa murume. Apa vanotaura zvinhu zvakadai mukwasha wavo aripo apa tinenge takatoungana semhuri. Saka I feel that each and every time she always find a plan to single me out. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana variko vabereki vanoita izvozvo izvi, ngavange vachikuudzaiwo kuti why is it vachizotrita vana vavo nenzira dzakadai. Zvimwe kudawo bitterness yandiinayo mumwoyo mangu inokwanisawo kuzopera, because I am full of bitterness. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo, hanzi amai vangu ivo amai vangu vanototi paya patinenge takagara, nekuda kwekuti amai vangu vakaita mutsvuku-tsvuku, apa inini ndiri a little bit dark, vanobva vatanga kutondishora vachinditi mazuva ano kana uri mutema unokwanisa kungokaruka watorerwa murume. Zvakangoma hazvo vedu we, kuseka nhamo serugare. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Kana uri mubereki uchitreata mwana wako very rough, please come and share with us your story so that tinge tichinzwisisawo nevana avo vane bitterness yekusarurwa nevabereki vavo vange vachikwanisawo kunzwisisa. Asi hei, zvakangoma hazvo vedu we.